Government yemunyika yeZimbabwe yachizosvorwa zvakanyanyisa. Inoonekwa kunzi aiwa it is failing to pay macivil servants mari dzinovagutsa kana dzinovaringana, asi panapa vanoonekwa vachivaka a grain reserve inokosta 25 million munyika, zvokuti panapa vanhu vakunyatsokuona kuti these guys they have misplaced priorities. Vakomana ava zvavari kuita vari kunyatsokuzviita intentionally kuti nyika yese isafe. Isana mashoko amudanyorwa panapa, don't go subscribe or like or turn on the bell icon. TV na Change Radio vanobudanyira achiti the Zimbabwean government, which is failing to fully pay its civil servants and leaving more than half of the population to sleep on empty stomachs due to the devastating drought, is spending $25 million to build grain reserve in Gokwe. The amount mentioned does not reflect the work done. However, this amount, if used more effectively, could provide much needed drought relief and ease the suffering of citizens. Meanwhile, the government has taken no meaningful steps to combat the drought. It continues to neglect its obligations, failing to pay civil servants their full salaries for their past 2 months. Anopotsa mapictures amuri kuona at this reserve yamuri kuona iri kugogwe iri kuvakiwa ye25 million. Obva vatega post yakaitwa naNick Mangwana yakanzi Gokwe South, construction of a 7 stainless steel grain silos worth 25 million at the GMB depot in Gokwe South District has been penciled for January 2025. Ndo mashoko anobuda panapa. Vanhu vachina kuti vakomana vari kugadzira this storage, but ukaona nyika yacho vanhu vacho vari kutambura, vanhu vacho goho racho havana. Nyika iri kutobvisa nema imports nemadonation ari kubva kune dzimwe nyika, but the families vacho vanhu vacho vari kutambura, vakutoda the aid, vakutoda the help, they are being neglected, vachingosiwa vakadaro. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Inyango mesection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.